munhu atsikwa hama dzangu panjanji pekukrosa kubva kuodzi tichienda kwaMutare. Njanji inobatanidza Odzi neAdha Transau. Nhasi uno chaiye 30 Juni 2025 patsikwa munhu negoods train ranga richibva side rekuHarare rakananga kwaMutare paOdzi, pabridge repaOdzi. Kwamakatarisa kunoku muri kuona chitima chakamira icho igoods train rakatarisa kwaMutare richibva kuHarare, pachiitiko charwadza vanhu vakawanda, pachiitiko chinosuvisa chemukomana atsikwa negudzu ipapapo. Nzvimbo iyi katova kechitatu ndichiuya pano seUtindi TV tichiripota kutsikwa kwevanhu nechitima, asi nyaya dzacho dziri kubuda dzakangofanana kuti vanhu ivava vaibva kuBhawa usiku vachisvikotsikwa nechitima chemakuseniseni mambakwedza atingati isusu kuma4 anobatanidza 4 and 5 AM. Panguva idzodzo ndo pari kunyanyotsikwa vanhu negudzu kuchakati svipei. So chinguva chatasvika isu tasvika tikaona mutumbi uri pasi pegutsu, kutaura kuno gutsu ramakatotarira iroro pasi paro pane mutumbi wemunhu atsikwa ipapo. Saka tazoti fambe tichiongorora tichitarisisa taona musoro wake usiri pamuviri uri kwawo wega kunze kwenjanji. Makatarira video rino kuri kuenda vana ikoko munongo kurudyi kwavo ndo kwadonhera musoro, asi hazvisi kukwanisika kuti tikuratidzei mafotos nezvimiro zviri munhu iyeye, hazvisi kukwanisika kuti tikupei panguva dzino, asi chokwadi chiripo ndechekuti chimiro chiri ipapo hachina kumira zvakanaka. So pazoita vamwe vamuzivawo vakati aiwa mukomana uyu tinomuziva achishanda pashop yemuAdha Transau paaitengesa. Saka pazofonerwa vekushopu nedzimwe hama dzazofonerwa dziri munzira kuuya izvozvi kuchiitiko ichochi, nekuti azozikanwa nehama dzake dzazozikanwa dzemukomana uyu. Zvinonzi izvo mukomana uyu ane makore 35 ekuberekwa kana kuti 35. Tazotaurawo nevanga vainaye kuBhawa vachitaura kuti aiwa tanga tinaye madeko tichinwa, kunyangwe zvazvo tatisiri pachikwata chimwe chete. Sezvamunoziva kuti vanhu vanonwa doro vanoenda kuBhawa vakangosiyana, munongosangana vanhu vabva kumativi mana enyika akasiyana siyana, chikwata ichi kana umwe ari egawo. Saka pane chimwe chikwata chevamwe vanga vari kuBhawa vari kuti takamuona madeko, kunyangwe zvazvo vakanga vasiri pamwe chete, asi takamuona muBhawa akangozobuda nenguva dzaakabuda hatina kudziziva kuti abuda nguwai. Saka izvozvi goods ratombomiswa nemapurisa kusvika process yekutakurwa kwemutumbi yaitwa, nekuti pakamirirwa mota iri kubva kwaMutare kusvikotakura mutumbi iwoyo pamwe chete nehama dzemufi uyu. Zvizhinji tichakupai nekufamba kwenguva kuti chichazoitika uye tava papi nenyaya yekushayika kwemukomana uyu, asi tinongoti isusu mweya wake uzorore murugare. Hama dzashayikirwa nemufi cheme netariro. Mwari wekudenga, Mwari wemasimba ose werugare akunyaradzei uye akusimbisei. Thank you. Vagari vemaodzi pamwe chete nenzvimbo dzose dzinofamba zvitima, tinokumbirisa zvikuru kuti tichengetedze upenyu hwemhuri dzedu pamwe chete nesuwo tizvichengetedze. Chiitiko chaitika apa ichi chinorwadza nechikonzero chekuti hakusisinazve kwatichawana mudikani wedu uyu, atoenda zvachose, hapana mukana wechipiri wekuraramazve panyika ino pasi pezuva. So tinokukurudzirai zvikuru kuisa musoro pamwe chete senharaunda, kuisa musoro pamwe chete sevagari vemunzvimbo, kuti chinyi chingaitwa kuti vana ava varege kuramba vachipedzwa nenjanji iyi, nechikonzero chekuti hakusi kwekutanga tichiuya tichinzwa nyaya
yekutsikwa kwevanhu nechitima uye upenyu huchiparara panjanji apa. Tinokumbira zvikuru kuti kana pane matanho akakodzera anotorwa, ngaatorwe nenguva yekukurumidza. Uyewo nyika ino mazuva ano ataakurarama yashata zvekuti mukana wakakura chaizvo uripo wokuti pangangodaro painewo vakamuponda vakakanda munjanji imomo vachizongopomera chitima. Asi izvi hazvina umbowo kutaura sevanhu tichifungidzira, asi wekuchabvunza hapana, nekuti iye ndiye anoziva zvakaitika asi haasisipo. Asi chasara isu chataakuita ndechekusenda meseji kana kuti masoko kuhama dzose dzinogara mwaodzi, adhatranzau nenzvimbo dzose dzinodarika chitima kuti tizvichengetedze uye tichengetedzewo vana vedu ava vanoita basa rekutengesa zvinodhaka. Tinokurudzira zvikuru kuti hurumende ivatorere matanho akasimba kwazvo, nokuti kutaura kuno isu senyika ndisu tiri kupinda pakurasikirwa nehama dzedu nevadiwa vedu neshamwari dzedu kubudikidza nezvinodhaka. Vakuru kare vaimwa hwahwa asi vaisvika kudzimba dzavo. Vemazuva ano vaakunwa hwahwa vokanganwa kuti kumba ndekupi, nechikonzero chekuti hausi chari hwahwa hwega, asi vava kusangana netumwe twavanoti arumwa nembwa. Munamato wedu ndewekuti izvi zvinodhaka izvi ngazvipere munyika yedu yeZimbabwe, ngazvirege kurarama zvachose muZimbabwe. Ndiyo mhandu nemuroyi mukuru anetsa nekuparadza dzimhuri. Kune imi vanwi vehwahwa, ndinokukurudzirai zvikuru kuti kana uchiona kuti hwahwa hunokukunda, zvakakosha kuti utore hwahwa undonwira uri pamba pako. Mafaro anodiwa, asi kazhinji kacho mafaro mwena. Ukatevedza mwena unonzi mafaro unoguma. Pamwe pacho magumo acho ndiwo iwaya. Unoona sei kana unoziva sei kuti hwahwa hunokukunda? Ukaona kazhinji uchimuka vanhu vachikuudza zvinhu zvawaiita wakadhakwa, iwo usikachazvizivi, zvinoreva kuti hwahwa hunokukunda. Vakuru kare vaiti kune maramba doro. Saka ukaona zvakadai zvichiitika, kune mukana mukuru wekusangana netsaona dzakadai kana kupedzisira wapinda mujeri. Saka zvakakosha kuti uchengetedze utano, uchengetedze upenyu hwako nekutora hwahwa hwako wondomwa uri pamba. Kana uchistika kana uchidzima, izvi zvinoitikira uri mumba mako makachengetedzeka. Uyewo tsvagurudzo inoda kuramba ichipfuurira mberi maodzi kuti zvionekwe kuti ichokwadi here kuti vanhu vari kutsikwa nechitima, kana kuti pane ari kuponda vanhu mushure mekuvabira ozovaradzikazve munjanji. Saka tinokurudzira kuti vemutemo vaite basa ravo pakadai. Mashoko ekupedzisira ndeanoti Mwari ngaawanire odzi nyasha, Mwari ngaarwire odzi, Mwari ngaachengetedze odzi, ngaikomberedzwe neropa raJesu. Mutumwa akabata munondo wemoto afamba-fambe mangwanani, masikati, usiku nenguva dzose achichengetedza vagari. Muzita raJesu weNazareta akafa. Amen.